After the government of Zimbabwe released $1.6 million to now captured opposition Tutsi under the Political Parties Finance Act to self-proclaimed Senzo Tshabangu. A new round of deadly infighting among the top leadership has erupted as clashes over the man explode. Zvadhakwa takunoti vakomana vaya vakuchinetsana unoda kuti vese the involved mumadhu muzavana ushwencuve vana Tshabangu vese vakomana vamuza kuti vakomana mapockets vakasiyana inosonchamisa chiti kuna inosonchamisa techingomuteverera but aiwa mari hatimboiwani tichingodai hazvibalance panapa takuona kuti aiwa pane situation deadly sana pena macho amudanyogwa pana mdoti subscribe or like or turn on the bell icon timina mna munhu kwamuchinzi. Tshabangu now says everyone including interim party leader Ushman Nuve are not his leaders. He is the boss. He says the money is now firmly under the control and he won't let go. Already Tshabangu, formerly a non-entity, he has benefited a lot from destroying the opposition at the behest of ZANU-PF, state institutions and state security services. He is now a senator, good money, a car, house and status, and most importantly, rubbing shoulders with political aristocracy in Zimbabwe while living the life. Panapa tukuna Senzo Tshabangu achivavharira kubese manje kanza inini apana munhu ane masimba kupfura inini inyangwe zvako president kana party chi andineinewe and the interim secretary general ndinoita zvandinoda. Zvatiri kuona kuti Senzo Tshabangu ava kutozvikuridzira akutozviita chiboss mari atora aiwa hapasina munhu achamukwanisa. Takuona kuti ndiye ava nefull control number 1 of the party nemapolitical funds. Ichi chitiko chatikona chiitika munyika yeZimbabwe chatikona Senzo Tshabangu aiwa munhu atonetsa oyo. Taona kuti mautwa nemaclash vakomana vanga vatira Senzo Tshabangu vachiti hatikunodya manje zvachedu zodhakwa manje vachazoona kuti apa havana zera nepolitics. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu musano subscribe or like turn on the bell icon.